Naizozo pakudzorera ZANU PF kuti irambe ichitonga hazvifana nokusungunura nyika. Pataisunungura nyika tichirwa kwaifiwa. Vanhu vaikuvara. Tina makomrades vakomana vasikana varakarara masangomo. Headquarters zvedu yanga iri pedepede panafu. Pachimoyo. Ndofana headquarters zvedu. Kuri kuno kumanikaland. Kutete uko kwakune imwe. Asi paifiwa. Kwaibuda wadikita. Asi pakuvhota. Ukanzwa munhu atinda buda dikita ndichitsepetera. Rova nemukama. Kuvhota hakubudisi dikita. Unongoti tsepete. Tsepete. Haleluya. Wapedza basa. Asi kuhondo kwaimhanyiwa kwaipfuriwa kuchifiwa. Saka iwe otadza here kunotsepetera kuti nhaka yevatema irambe iri kuvatema, kuti rifa revatema rirambe iri kuvatema. Ukarota uchiritengesa muka ubike dero kuti mudzima ndirasha. Saka kuno kumanika land, kumanika kuno kwakariwa zvikuru, makavona hondo zvikuru. Isaraskira mumavoko enyu. Nyoresai kunovhota, muite mavhotas kuti muita sei? Muvhote, muvhote kuti nyika irambe iri mumavoko enyu. Tawirana. Vakarejesta kuvhota sunzai mavoko. Kana wandinyembera Mwari wako anokuona. Pamberi nezanu pf. Pamberi nokubatana. Pamberi nezanu pf. Pamberi negwaro musangano. Pamberi negwaro musangano. Pasi nemhando. Ndatenda nokuya kwamaita, ndatenda zvikuru. Thank you very much.